kusenaiza kufemi kaya kuperekedza kudairikari kwavapinda kumalawi maawards tati havangaende vega ivava pavari ipapapa hongu vari kuenda vari vega but vakarepresenta brand tese tatoenda nekuenda kwave tose kwavaenda and we hope kuti vachanoita sei vachanochipira and isusu tikutarisirawo kuti pavachanosanganawo nevamwe vanhu ikoko pakudiscasa paya pachaitwawo macollabos akati one day ndo zvataringa and we want to thank Caucus tinakutenda nebasa ramukuita muart industry akutenda which is a membership-based organization for all content creators. So basically this trip, we have been doing my trips kubagore richitanga 2025 kusvika nhasi. So like my last trip ratakaita, we were in Zambia, and trip before Zambia trip to South Africa where we met vanhu vakabva kunyika dzakasiyana siyana, Malawi, Ghana, Nigeria. Actually we met the Nollywood board tichitaura chine zvekuita nezvecultural exchange nekuda kusimudzira zvine chekuita nezvemafilm zvearts industry kuAfrica. So ndo patakasangana the Malawi Film Association, and then Malawi Film Association takaumba ukama hwekuti vakasvikira pakunominata vana vedu ava 4 maawards ndiwo atiri kuendera muzuva ranhasi. So kune maawards, kune movie richange richiitwa premiere ikoko, and also we also have a meeting. So it's a platform yatikugadzirira vana. Caucus, we create platform for our creators so that ivo vanoita network, they learn kuti kune mumwe ari pamusoro pake akazvikunda sei, how are they doing it. So in other words, we are saying we want to tap knowledge from these guys. Tichatonoita mamwe collaborations akawanda pachipenero siyana zvakamira sei, tingochinja exchange of culture. Saka kuMalawi ikoko vachaona zvinoita kuno kungoita combination, toona kuti tingabuditsawo zvakaita sei, ndo zvatinyatsoufambira chaizvo. Zvimwe zvatikuita is about creation. Kwene unoona ma-creations akasiyana siyana, and then kune ma-awards ari kuitika ikoko, Malawi ma-awards ari kuitika ikoko. So ndo mamwe atikwenda kunoatenda futi as well, and then nekungo-exchange our culture. That's the main purpose. Network nevamwe zvinongotibatsirawo tikure sema-artists, hauzive kwaunozosvikawo in life. Ndo kwekuwana ma-opportunities acho.